maita enyu vatariri, hanzi rwendo runo iwewe sedunga munhu, imi sekereke, sevanhu, semhuri, senyika, muri kuiteiko kuti zvirege kuitamba zvichiitika zvemumugwagwa? Hongu apo neapo zvingaitike, asi isusu tikaita shungu dzekuti zvisaitike, zvinowanika zvisingaitike. Regai ndimboenda tine rombo rakanaka nhasi, tine mutyairi wekombi. Tinoda kuti ko imi munozvifambisa sei? Nekuti vanhu kana votaura vanongotunza vanhu vekukombi vakafanana, vanotofanika vakazvarwa namai vamwe chete, vanode imimi mwanangu semunhu wekombi anotyaira, chamuri kuita kumakombi chii kuti rwendo runo mutsidze kuti chinotiwana ngachitiwane zvacho, asi tiri murunako? Nyaya iripo ndeyekuti tiri vatyairi kudaro vese vemakombi hatisi vana vemunhu umwe chete, takasiyana. Kune vanhu vemakombi vanotyaira zviri pamutemo, wane mapepa ese anotenderwa akafanana defensive, retest, medical, zvese zvinotenderwa kuti unge uchityaira vanhu. Vamwe tinenge tiinazvo, asi tinewo nyanya dzirimo mukati medu umu dzekuti hadzitorina kana malicense acho, dzinongofamba chero chimurepure. Munodziziva here imimi? Right, mamiriro azvakaita ndezvekuti vanhu vanenge vakizikamwa. Uye vamwe vacho vanotobatwa nemapurisa vachipiwa murango wavo. Saka hatisi tese takaipa vanotyaira makombi. Kune vamwe vanotyaira zviri pamutemo, like inini ndane 23 years ndichityaira kombi. Vamuchirirewo maoko mufunge. Handina pandati ndambosvibisa vanhu mazino. Saka kureva kuti nepo tinoteedzera mugwagwa. Chandingangoda kutaura MAI CHISAMBA ndechekuti tanga tichikumbirawo kuti kana vanhu vachityaira motikari ngavange vaine zvinhu zvakakwana. Izvozvo zvinobatsira kuti tirwise maaccident edu. Tinokutendai chaizvo ndizvozvo. Ndichauya pauri Sagota. Taura henyu ba. Tiri kutaura pamusoro pecompliance kuti iwewe driver zvitarise wega kuti ndine defensive here, pandisina ndepapi, weakness yangu ndeipi, ndinomhanyisa motokari here. Tiri kuyeuchidza zvakare iwo madisaster amboitika ekumakombi kana kumabhazi kuti tine murangariro upi. Ndine zvinhu izvo zvizvi zvakaita zvespeed kuma-truck drivers tiri kubata zvekare kuti iwewe truck driver ukaraona bhazi kana kombi zvatarisana newe, ibva waona kuti ndaona chinhu chakaipa chandakupesana nacho, gara wadzikisa speed yako, woita nechirungu yatinoti extreme caution, kuitira kuti pakupesana paya kana akaita musikanzwa iwe unokwanisa kuavoida. Saka zvakaitika parori riya. Toyawo zvakare tinotaura nawo pamadandemutande tichitovataurira. Tinotaurawo zvakare competition wandikati mugwazu mujawo wekutsvaga vanhu. Pane kumhanyiswa kwedzimotokari kwokutsvaga vanhu kuri kuitika kumarokesheni, kuri kuitika mahighway, ikoko kuri kuita kuti mitemo mizhinji ichikorwe. Ndoziva zvakare paenforcement takatotanga kare kufamba navo mumarengi tichitaura nemadrivers kuti vateedzere mutemo. Saka zvinhu zvekuti hatina kugara tati isusu hatichablema mupurisa. Mupurisa haasiri ari kumhanyisa mota. Accident haisi kuitira pakamiswa paroadblock. Accident iri kuitika motokari yatanga kumhanya. Machoko makukutu ari kutaurwa. Vadikani ndofunga ikoko muri kungonzwa munhu wese ari kuda kungoti zvinhu zvinake, vari kuita izvi, vari kubva varoveredza ngatiite izvi, tsaona dzisarambe dzichiitika, vari kuita ndiri kuya pauri Sagota. Maita henyu MAI CHISAMBA. Ini ndichatanga ndichiti zvinotinetsei kuti tipomere mbudzi kuti ndiyo yadya chembere, kazhinji iro bere chairo richirutsa imvi. MAI CHISAMBA. Munogona kunditi maringe sedunga munhu ndinoitei. Ndofunga vachinoda vati donongodzera vakatipa nhoroondo yemadisaster aitika. Kazhinji tinoona kuti tikatarisa nhoroondo vanhu vanosangana netsaona pose pose, asi dziri kuitika dziri hombe, dziri zhinji, dziri mumugwagwa mukuru. Zvinoreva kuti izvo tatarisana nedunga munhu, asi panzendo dzekuenda kuSouth Africa, panzendo dzekuenda kumasvingo, nzira inofambwa iyi MAI CHISAMBA haifadzi. Ngatitarisei kuti chitima chinofamba panjanji asi motikari inofamba kufamba murodhi. Nzira dzatinadzo ndinoda kuti ndibude pachena MAI CHISAMBA hadzichaiti. Tiri kufamba mumakoronga oga. Ini sedunga munhu handingakwanise kuchera mugwagwa, handingakwanise kuti rodhi iyoyo yose itambanuke inge yakasununguka kuti motikari dzinge dzichipesana zvakanaka. Ko hamungaoniwo here kuti mugwagwa iyi inge yakatambanuka waveduwe?
motikari haifambe pareza. makukutu. Ndosaka tati ngatikombei churu tione kuti toita sei. Asi mumugwagwa imomo makashata kudaro. Nekuti iye zvinotatarisana nezororo. Ndinozviziva kurwadza kwemugwagwa ine makomba. Kurwadza kwemugwagwa yakamanikidzika. Asi tiroda kuenda kumusha. Iye zvinotasangana nemazororo aya. Toita sei? Nekuti panguva yatakatarisai, vangagadzire zvavo mugwagwa. Asi hauchapera kuti tinosvika kumusha. Tomboitei. MAI CHISAMBA. Inini sekuti ndiri kuchairawo bhasi. Ndiri kufamba pareza apa. Ndiri kufamba munjanji yakadai. Ndofambawo zvinyoronyoro. Ko ndinomhanyireiko vedwe? Ngativei nemoyo weupenyu hwevanhu patinenge takavatakura apa. Tichifamba tinyatsoziva kuti ndiri kufamba mugoronga. Ndiri kufamba murima. Mugwagwa haina magetsi kai. Saka kana ndiri kufamba murima ndotofamba, handingafambe sekuti ndiri chipoko nekunde ndichiona zvose ayo. Asi kutofamba ndichiziva ndosvika papi. Ngatifambei seirwa hivi kana tichiona kuti migwagwa yedu haiiti. Mashoko akanaka ari kutaurwa nai. Tiri kubvuma kuti dai migwagwa yedu yagadzirwa. Tiri kubvuma kuti dai migwagwa yedu yatambanudzwa. Tiri kubvuma zvese zvakashata. Asi tiri kuti mukushata kwazvo imomo tinofanira kufamba. Tinofanira kuenda kumusha. Tomboiteiko? Nekuti kana tichiruka juzi reduka chanda achimirire kuti regai ndimborega kutonhora. Kana vazopedza juzi ava ndozotonhora. Chinotonhora kunyange uchiruka juzi rako. Iwe ndontoona kuti chando zvachiri kwechi. Regai ndidai. Tomboenda kune mukwasha ari kunditsaurako? Mbunzo wangu kana contribution yangu iri kunanga zvikuru kuma Passengers Association. Tinodaira kuti sema colleges or vana vezvikoro ma Passengers Association tinokumbirawo kuti makombi enyu tizive kuti Passenger Association iyi ndo iri responsible nemakombi anotakura vana, because zviri kuitika ndezvekuti vana vakatsikwa nemakombi even pavanonzi pamushikashika hatigone kutresa kuti kombi iyi yanga iri under association yakati. Chinondifadza ndechekuti kuBulawayo, vanhu kuBulawayo vane ma Passengers Association ekuti vanoshandidzana pakati pavo nekanzuro yeBulawayo. Saka izvozvo toda kuti zviitike muHarare kuti mabato ema Passengers Association nemabato ekanzuro yeHarare nemapurisa vashande pamwe chete. Ndizvozvo. Uchapindurwa mubvunzo wakasimba. Mubvunzo wakanaka nai. Ndoi pamuri wakatedza rangu. Ininiwo futi pandiri panapa ndiri drive. Ndime mazimotikari mahombe magonyeta anofemaya. Ane mubhedha mukati. Ndizvozvo. Ndinovimba hamudhiraivhe makarara, taurai yenyu atedzara. Izvozvo ndo zvimwe zvacho zvinoitika zvandiroda kuti nditaure. Saka ndinoda kutaura chaita kuti musoro uteme chii. Nezvatingaite kuti tideredze maaccident atiri kutaura nawo yenhasi. Chinhu chinokosha ichocho ndechekutaura nama-employers kana kuti vatinoshandira vema-public service vehicle. Zvakafanana nekuti dei tichiwirirana zvakanaka tichitaura nema-employers tinofanirwa kudzokorora kutaura nezve inonzi SI ingati nesection 13 SI 26 of 17 iyo ndo inokonzeresa maaccident sokuona kwatakaita. Nokuti kumaonero atakaita ndeyekuti zvikamu zvinoita 50 nechimwe chete zvinoraudza ipapo zvinokonzerwa nema-PSV kana kuti ma-public service vehicles. Ini ndichimirira magonyeti ndoda kutaura matambudziko atinowana ikoko anotipusha kuti tiite zvekudhiraivha kusina tsarukano pamugwagwa. Section 13 yandataura inotaura nezvemabhonasi. Munhu wese anoda mari, asi isusu taneta nekutambira mari neropa hatisi kuida yakadaro. Toda kuti titambire mari yemabhonasi asi zvinhu zvichifamba zvakanaka. Yeropa mune muchiitora kupi? Iyo kuti tiri kufamba tichivhiringidza mugwagwa tichikonzeresa maaccident. Ndokutaura kwandiri kuita. Zvinhu zvinonyanyisa kukonzeresa maaccident i-overspeeding. Overspeeding yacho iri kumbobva papi? Umwe angabvunza achidaro. Iri kubva pakuti inde ndichimhanyira mari yandiri kutaura iyo yebonus. 1. Kozouya chinhu chinonzi transit period.
kana nchiti transit period mushandigwa anokwanisa kukutuma panharaunda tomboti 80 kilometers obva akupa rori rinomhanya 80 kilometers per hour. Time yaanokutarisira kuti usvike ipapo i1 hour, asi bva akainini sadriver ndofanirwa kuteedzera migwagwa traffic mitemo yetraffic. Handingomhanyi ende mugwagwa sezvikuziva kwatinoita hauna kungoenzana kungerura zviya izvi. Hazviiti, handisi kufamba ndega mugwagwa, ndinomira parobot ndinopa giveaway kuna vamwe vanoshandisa nzira. Asi izvozvo hazviitiki nokuti kune zvinotipusha. Anobva kuti iwo watadza kusvika sei ne1 hour yandakutaurira. Asi motikari zvekumaonera takaita hairambi iri 80 chete. Average speed inozoitika pamotikari iri kuita 80 kilometers inopedzera iri 50 kana 55. Saka kuti ini ndikavhe gepi iroro ndinotomhanyisa, zvinozokonzeresa kuti zviitike saizvozvo. Ndizvozvo vari kutaura chokwadi chisina kugombedzerwa. Asi muchikamu chino maona tatanga nekufunga hama dzedu dzakafa, tikafunga kuti dai ndawana mari, tikafunga kuti ndanzi wakandipinza basa ati zvakati, tadzokera kuya zvakare. Saka tiri kuti ko iwewe sedunga munhu kutsanangura sezvamuri kuita izvozvo, kuti zvamuri kundiudza hazvigoneke kana ndisina kupaza mutemo. Ngatisangane muchikamu chinotevera.